Vosso tu. Skanza make life kwanda kudzayo kuti mukudi ana tezvara imareke chikuya. Wewe umuroranga chipinda chakundipati. Ndikavanta mbuya fone nyanzi asikita. Arume ndo ngachitara no pana pa tanga vatarisa kuti akuita se vari kuuya kunyaya dziye dzamaitaura kuti ndakatakura hembe ndikanisa kung'anga. Saka padzimwe nguva akutaura izvi pamwe akuti nyepera. Imi nachifungidzo kuti imi itai kuti muende kuHarare. Mazwa makatauro okuti atezvara vari kuda kurara newe anoyera kutaurira muroora mukadzi womwana wenyu. Zvino zvanisina kumbonzwa mukati menyika ino zvakutanga kuzvibve vamwe vanhu vaitoti vakaona murume wavo achifamba nevamwe vanhu vanoita shanje vamwe vachifamba naye muye ndiyani. Imi ndotoshama kuti imi makaenda kumuroora makanotaura kuti baba vari kuda kusunungura kwokurara nomurume wenyu pabonde zvinodzimba. Abereki venyu vari pedo zvinodzimba. Kuna amai chitoba washa. Abereki venyu vari hapo. Kunawo kamari. Takana. Saka inyaya futi yamakiriyeta kuti ima hamusi mudere hamusi chizarwa chomusha mamuneka nokumusha kwenyu akanzwa kuti mwana wenyu akakwidwa dare imhosva huru chadzo kuna amuneka. Fanonge makazivisa ukama hwenyu vakauya taurirai vachinzwa hunhu makaita tozovabvunzawo kuti chero ndozvamakarairira here abvana venyu kuti ana anombonzvara vanokushwaraura. Munodiwa kudari mushai kubatsiridza kuti murume wenyu arare nomuroora wenyu. Statement yaverengwayo mainzi Benda ingi. Ambuya tiudze zvana yavo zvakaita tasiyana namuneka tiudze zvavakataura kwamura Tsanangurai zvakataurwa namai ako. Amai vakayamba mangu nokutora. Skanza mvura rarena tezvara wenyu. Ndataiyo ina ndarena tezvara bendi muroora. Skanza mkuramba kurana tezvenyaka imwe dambudziko futi ndikataiwa zvina basa. Ndosvikatawa nameya. nyaya iri kutaurwa nomuroora mainzwa Leo ndikuzvinzwa. Yekuti anzi ndaimukonzera mamuneka. tuda chokwadi pamberi pamwazvo Ndikuva mberi pagarira mamba chipadzi chichatoa chacho chokwadi kuti tinotarisira kuti kana munhu apika anotaura chinonzi ukanyepera mwari wako wapikira anokuramba taurai chokwadi. Hai nini hapasina chinhu chataura kuti nyaya yacho yototaurwa kare. Hadina sina chinhu chikutaura. Zvakaitika Ndakutongomirira zvemutongo wacho kuti zvakanaka. hatifanire kukurudzidzai muroora. Wachigara apa ndandasingagona ndicho kuti amai avo vatonatsa mwana kuti nyaya yekutaura nomuroora mabatiro yaita amuneka ndiyo chokwadi. Imi baba munowa Zve apo neapo. saka musi wa25 mai makang'awa mai makang'wa makaita dhirama nai mai baba vamakanwa musi wa25 Vakana. vari kuramba wani wakazviita zvakaitika baba vatoti handingambonwa waini Thank you.
Tatenda wakuta baba kuyotsvaka zvokutendera tendera shoma namakadai asi ndodaira kuti kufara kwenyu kwakakuparira zvino kuparirwa kwamungaitwawo kuchangamiri ava vakabatsiridza amuneka kuti vapare mhosva kumuroora zvino amuneka vazonzi vabhadhare mombe yokuenda muroora nechimina ava vanhu vokubatsiridza kuda kuti chimina chiitika zvino zvavakabatsiridza kuti chimina chiitike inanga ndichifunga kuti dai zvaibvika zviri vakabhadhariswa mbudzi 5 kana kuti hapana asingatari vanhu vese vauya nyaya zvinotaridza kuti mukati memisha yavo zvakazoitika vanozwa kuti nyaya yakadai takamboirwa ichidai vanoora amai nzou vanhu vanzwa kuti zvechokwadi imi manga musingade mhosva asi mhosva kana yakaparwa nomurume wenyu imi makubhadhara nyaya yekuenda nomazwi kumuroora okunonotaurira muroora kuti bvuma kurara naatezvara ndokuti kusungwa kwako kusunungurwe saka moti pambudzi 5 dzinoenda kumuroora mazwi amakataura okuti atezvara vari kuda kurara newe anoyera kutaurira muroora mukadzi womwana wenyu anoyera chaizvo mazwiwa ende haabvumire kubvumirwa kuti anga achinzwikana vanhu kuti ndozvamakataura saka moti pambudzi 5 vaimusaina kana kuti 150 musi wa 2 February